Splitter, my light colors power egg, my darks power egg. Otherwise, mono stay na yembo. You wash separately. Lo itoto kangani. Depends on the fun end. Ditambize in the fun ngiri. Udi size no mama pocket. Udi size no mama pocket. Chich. Muno wacha zidi mama pocket zikashaiwa basi. Chich, dear Dorika, how are you pulling the wagons of master life? Here it's a half lemon and half orange to make it bittersweet. You make it sweet. Ndiano, time and ability and double capacity has forced my pen to dance automatically on this sheet of paper. Ndiano, so did you like my present? What present? My metabolism is going faster, waiting to know your love. Give more. Asichine. Amaitawo muningina wakada kuti ndidoni mpa muno. Ada kuti ndidoni. Izvo zvindiri kuvutsa kuti what is the present? Because hapana mukomana anokupa anything pasina chinodiwa in return. And hasikuta aiwa BP yangu yatoshuta izvo ndakunzwa dzungu. Kana kuti sugar chi ndakutonzwa dzungu. Aiwa taurai naye mirai mutore phone mutaura naye. Nekutatarika kwatinoita achiona nababa wake tichibuda kuenda kubasa every day afunga kuita zvavakomana. Ambuya zviri seiko mbuya Jane? Aiwa tiri right zvedu. Ndangoita dambudziko naDori. Afunga kuita zvavakomana. Ameno kuti chichangu nditi tora hembe idzi something changu nditi tora hembe idzi upinde muhomwe. Ndone tsamba yabva kune mukomana wake. Izvi nari kutaura kuti hanzi wakafarira present yenda ndiri kuvutsa kuti present yeiko. Mirai mutaurai naye taura nambuya Jane. Ufunge pasi tsve zvemabhuku kudai ari mabhuku pasi tsve chokwadi nenhamo yaanoona tichitatarika muno mabasa okuti tiite zvine musoro. Aiwa vedwe aiwa taurai naye uya utaure namainyota ndati muchanzwa kuti ndadonha muno kuti go pasi chaiko muchanzwa kuti ndangodonha muno. Dori afunga kuita zvevakomana.